Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nawo maSecrets nemaConfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndikurarama ndiri muno munyika yevatorwa inova iri nyika yeBotswana. Saka ndine chikumbiro changu kwamuri, sezvo ndashandisa akaunti yangu yechokwadi panapa paFacebook handina kukwanisa kuwana mukana wekugadzira imwe akaunti nekuti yanga ichiramba. Saka nekuda kwekuti ndakaremerwa ndabva ndangosarudza kuti ndinge ndichingotumidzira confession yangu ndichishandisawo akaunti yangu. So to protect my privacy ndanga ndichikumbira kuti musazosheyawo nyaya yangu iyi muchizoudza vanhu zvekare kuti ndinonzani, sezvamunenge mava kukwanisa kuti muchionawo profile yangu. Ndiri kukumbirawo nenyasha dzaMwari, ndikuda kuti munge muchingondisvitsirawo nyaya yangu kune vedare renyu. Izvi zvakaitika mukoma apo pandainge ndichiri mukomana wechidiki mushure mekunge ndabva kumondoro ndikabva ndachizotanga kugara nasekuru. Sekuru ava vainge vari hanzvadzi yaamai vangu, saka ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoshanda navo nevamwe vakomana avo vainge vava kushanda navo. Sekuru vedu yainge iri n'anga, saka kwemakore akawanda vainge vasingadi kuti vange vachishanda nehama dzavo apo panenge pachifanira kuti pange pachibata vazukuru, ivo vainge vasingadi nekuda kwekuti vaiva vaine utsotsi uhwo hwavainge vachiita, uye zvekare vaivanika kushandisa midzimu yemumusha kwavo. Vainge vasingadi kuti zvinge zvichizivikanwa kuti midzimu yainge yava kutobatiswa ropa, uye zvekare nekutorombesa vainge vava kurombesa. Ndokusaka vainge vava kusarudza kuti vange vachizoshandidzana nevatorwa. Asi nyaya hombe yandiunza pano ndeizvo zvakaitika mushure mekunge umwe mukadzi abva kuAmerica akati auya muZimbabwe ainge achida kugadzirisa marriage yake painge paine zvainge zvichinetsa. Saka ainge akatopiwa mapepa edivorce nemurume wacho, but izvi zvakazoitika after that mukoma. Pano handisi kutsvaka kuti vanhu vange vachindinzwira tsitsi. Mhosva iyi yakaparwa nasekuru uye zvekare ndichivabatsira. Imhosva yekuti inondishungurudza usiku masikati, kunyangwe pandinenge ndigere pakati pevanhu ndinokwanisa kungokaruka ndarotomoka. Ndiro dambudziko randava naro rekutotaura zvinhu zvakaitika. Pane mukadzi akauya kuShrine yedu uyo ainge achinzi amai Gloria, ainge achibva kuTexas kuAmerica. Ainge achida kuti ange achibetserwa nasekuru vangu kuitira kuti divorce yainge achida kuita nemurume wake, kana kuri kunzi yainge ichazoitika, ainge achida kuti ange achizobhenefitawo zvakawanda kubva padivorce yacho iyoyo, because murume wake ainge ari murungu, ari muAmerican. Saka vainge vachinetsana vachiendesana kumakoti because aiva aine maproperty yakawanda iye murume wacho. Amai Gloria ava dambudziko randakatanga kuona pavari nderekuti vakangoti vachingosvika pamba pasekuru vangu vakaita zvisingatarisirwi kuti unge uchiita nekutaura. Vaiva munhu wekuti she was free and vaiudza wose anenge achida kunzwa vachitaura nezvose zvavanoita uko kuAmerica nehupfumi hwose uhwo hwavainge vainahwo kuAmerica, and nemari dzose dzavainge vainadzo mumabank account vainge vachitongotaura. Saka munoziva kana munhu aine mbereka anongofamba achingoudza vanhu kuti ndine mari yakawanda kudai, ndine chakati nechakati, kunyangwe nevanhu vanenge vasinei nechekuita nehupfumi hwako. Worst of all, kana ukaita zvinhu zvakadaro uri pan'anga, nekuti n'anga inenge itoripo pakutotsvaka chinotoiraramisawo iyo nemhuri
yayo. Saka akati achitaura zvose izvozvo zvaaifungidzira kuti maybe ndo zvainge zvichazoita kuti sekuru vange vachizokasika vamubatsira, sezvo sekuru ivo vainge vari munhu aizivikanwa nemasimba. Saka vakati zvimwe kuda kana kuri kunzi ndikanzi ndiri n'anga ndinozokasika ndabetserwa, but haana kunge azviziva kuti ainge achitozvitengesa. Ukuwo sekuru vangu vaiva munhu uyo ainge achitokara mari, vaitozivikanwa kuti nezvose zvavaiita vaisa mari pamberi. Saka akauya mainge muri muna February gore racho iroro, ainge akatotengera sekuru kunyange nehembe uye zvikare nemari. Ndipo pakatanga kubirwa mukadzi uyu nasekuru. Sekuru vangu mukoma vakazotanga kutaura neni vakati vainge vamuchiva mukadzi uyu, vainge vava kuda kuti vange vachimuita mukadzi wavo wetatu. Vachitaura nyaya dzose idzi ndakatomboti kwavari, zvamuri kuda kuita izvi munoti vangazozvibvuma here vana Goko? Vakati vachatozvibvuma chete. Saka pavakaona kuti dhiri ravo rainge rava kusabuda zvakanaka, because mukadzi iyeye ainge ava kuti kwavari hazviite kuti tinge tichidanana nekuda kwekuti ndiri murapwa wako, zvakabva zvachizovabata. Vakazonditora vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichivabatsira. Takaenda tikanochera mudzi weumwe muti wandisingakwanisi kutaura nezita, nekuti muti iwoyo unoparadzanisa vanhu, uye zvekare kana uine munhu uyo waunenge uchida, kana ukatora midzi yemuti iwoyo mukazousanganisa nemubvamaropa, mukadzi wacho anobva atova wako kana ari murume zvekare. Kana ukataura naye uchingobva mukunogeza nemvura iyo yaunenge wasanganisa midzi yaunenge watora pamubvamaropa nesecret recipe yeumwe muti, uchingobva mukugeza usati wanyatsokuoma, kana ukataura naye then zvose zvaunenge muchida anobva akuitira. Saka vakamudaidza zvekare kudare. Ndokubva vachizoti asvika atori mudare vakabva vatobuda. Ndakavatevera because ndainge ndichiziva zvavainge vachida kuita. Vamwe vose vainge vari mumatare hakuna ainge achiziva zvainge zvoitika. Saka vakangoti zvimwe kuda ndezvasekuru nemuzukuru. Takabuda tikaenda, ivo sekuru vakanogeza bathroom mavo, ndikazosara ndichicleana because vainge vasingadi kuti Gogo vange vachizoona evidence yezvainge zvaitika. Ndikasara ndichicleana, ivo vakadzokera kumatare. Vainge vasina kutonyatsokuoma zvakanaka. By the time pandakazosvikako kumatare ndakatoona kuti game rainge ratopera nechekare. Ivo amai Gloria vainge vava kungoramba vachingovatarisa sekuru nerimwe ziso riya rainge rizere nerudo. After about 3 weeks ainge ava munhu ainge ashanduka, ainge ava kungogara aripo pamba pasekuru, uye zvekare motikari yake ndiyo yainge yava kutofamba nasekuru, yainge yakanaka kwazvo, iyo yaainge akatengera imwe hanzvadzi yake yainge yava kutofamba nasekuru. Amai Gloria ava vaiva nedzimba dzavo 3 muBorodale. Saka takazoendako, tainge takati inini nasekuru neumwe zvekare uyo wavaibatana naye ainge ari n'anga. Patakaenda kumba kwaamai Gloria ndakaziva kuti painge kusina chakanaka chainge chichazobudapo, because vaiti kana vakaita tag team vari n'anga kudaro vakabatana, vanenge vaine munhu either wavanenge vachida kuwisira muvhu nekuuraya kana kutorera upfumi hwake, because vaikwanisa kunosiya kana zvikwambo pamba pemunhu zvekuti zvinokurwarisa zvikwambo izvozvo, ugokwidza nekudzika uchitsvaka vana chiremba vanokwanisa kukubatsira, asi usingazofi wakapora, ende kufa unenge usingafi. Pfuma yako unoiparadzira yose, waizoiparadzira pamba pasekuru vangu vachingokubetsera kana vaine zvavanenge vachida. Kana vaona kuti zvinenge zvaita, ndipo pavaibva vachizokusunungura. Apo pavanenge vakakusunga, zvikwambo zvavo zvobva zvachizobva pamba pavo, zvobva zvachizodzoka kumatare kwavo, votanga kuzvishandisa semashandisiro avo avainge vagara vachizviita
vakasiya makona andakatoona kutoti pano patori nemishonga iyo yatosiyiwa pamba paamai Gloria. Ndakazotozviziva later on kuti sekuru vangu vainge vakaudza amai Gloria kuti pamba pako pane chipoko chiripo, because vasati vaenda kuAmerica vainge vakamboroorwa vakanzi saka musha iwoyo wainge uchifanira kuti unge uchizochenurwa. Saka vakavaudza kuti vainge vachifanira kuti vange vachizovapo pamatitle deeds, but izvi zvainge zvichazoitwa just for temporary, asi vainge vachazozvibvisa pamatitle deeds. Handizivi kuti chichakaitika, but havana kumanikidzwa amai Gloria kuti vange vachizoisa sekuru vangu pamatitle deeds. Zvinhu zvavakatoita willingly, vakatofara. Saka pandaivaona pose apo pandaivaona vaina sekuru vangu vaitita sekunge munhu akagarwa nemhepo, vachiita sekunge munhu akazungaira. Saka vakabva vachizoitisa iyo yavakati yainge ichinzi power of attorney, vakachinja matitle deeds kuti ange achizoenda ange achizova muzita rasekuru vangu semunhu ainge achipemberera chikomba chake chitsva. Ndini ndainge nditori witness, ndini ndakatosaina kusvika pari nhasi signature yangu itoriko yekuti ndini ndaiva witness, ndiko kubirwa kwaakaitwa imba yake kuBorodale mukadzi uyu. Amai Gloria vakabva vachizoenda kuAmerica. Vaenda kuAmerica nasekuru, I still remember kuti takazoenda kumadziva kune rimwe dhamu. Tasvikako takabva tachizotanga kuita mhiko. Vakandiudza by then kuti vainge vava kuda kuti amai Gloria vange vachizodzoka, vange vachizova mukadzi wavo, but matauriro avaita vaita sekunge vainge vachazova mukadzi wavo, but vari kuseri kwebwiro, zvichireva izvo kuti vainge vachida kuvauraya, but munhu aingotaura nemadimikira. Zvimwe zvinhu vaikwanisa kungozvitaura mukuseka, vototadza kutozvinzwisisa. Saka vakaita mhiko dzavo tiriko kumadziva ikoko. Then ndipo pandakazotanga kutaura navo, ndainge ndava kutovati koko vari kuAmerica. Vakandiudza kuti vainge vava kungogara vachingobleeda nguva dzose, ende vainge vava kuluza weight within 1 month. Mukoma vainge vaonda zvisingaiti. Mapictures avo ebefore vakatanga kusangana nasekuru vangu nemapictures avakazonditumidzira after vadzokera kuAmerica, waikwanisa kutoramba ugototi vanhu vaviri vakatosiyana. Vakandiudza kuti vainge vava nedambudziko rekungonzwa kungopera simba, kungoneta, uye zvekare nekungorutsa nekungofenta nguva dzose. Vakabva vachizoenda kuchipatara, vakabva vachizobatwa vaine chirwere chekensa yemuchibereko, hanzi yainge itori stage 6. 6 months later ndokutofa kwavakaita. Asi mukoma Nashi ndakabatwa nekutya mushure mekunge ndanzwa kuti vainge vashayika nechirwere chekensa yemuchibereko, nekuda kwekuti sekuru vangu vainge vari munhu aitozivikanwa nekuporesa kensa, but kensa yavainyatsokugona kudarika dzimwe kensa dzose vaiporesa idzo kensa dzemuchibereko. Saka ndakazvibvunza kuti asi chii chaitika apa, kuti ivo sekuru ndiro basa ravo ravanonyatsokugona iroro rekubata kensa vachiuraya, uye zvekare vanogona futi kugadzira kensa. Then mukadzi uyo auya mumatare mavo anoratidza kuti ane mari, obva anzi afa futi mushure mekunge asaina matitle deeds kuti ange achizopinda muzita rasekuru vangu, achiita sekunge munhu aizviita zvinhu izvi akagarwa nemhepo yaita kuti ange achiita kunge zungairwa pose apo paanenge aina sekuru vangu. Saka ndakangoramba ndakanyarara, because sekuru vangu vaitotyisawo pachezvavo. Munhu aisatonzwisisika zvachose, ainge ava kutoita zvesatanism, because vainge vakashandura midzimu vakatanga kuishandisa mune zvinhu zvesatanism. Saka munhu akadaro unenge uchitotambira kure naye nekuti anenge achityisa. Kana vari saamai Gloria vakafirako ikoko kumhiri kwemakungwa, but hama dzavo dzakazoita kuti vange vachiuya kuzovigwa kuzimu, sezvo vainge vava kutozivikanwa sekuru kuti vakatomboedzawo
kuti vange vachivabatsira. Sekuru vakati vainge vachida kuti tinge tichizovapo parufu rwavo. Handina kunge ndakaziva kuti vainge vachitoda ivhu rekumakuva. Kuti ivhu vakazokwanisa kunoritora sei kumakuva handizivi, because takazoti tava murodhi tava kubva kumusha uko kwakavigirwa amai Gloria, ndopandakaona kuti sekuru vainge vaine chibhodhoro chavainge vakabata. Takazomboti tamisa motikari yedu kuti tinge tichimborohwa nekamhepo, sezvo tainge tichiri nemufambo wakakura kuti tinge tichizosvika muHarare. Ndopandakaona kuti vaingoramba vakakabata kabhodhoro ikako, ndikavabvunza. Ndopavakabva vachizoti kwandiri, muzukuru, ivhu repaguva ragogo vako. Handina kuzobvunza zvakawanda. Saka mukomana chinyaya iripo yakamira sekudai so. Mweya waamai Gloria wakaiswa musmall coffin. KaCoffin aka kadiki kakaita zvekuvezeswa nasekuru. Kapenda wacho ainge achigara kuchitungwiza. Kapenda uyo ndainge achinzi Tewa ndiye aipota achivabatsira kana paine zvidhori zvinenge zvichida kuvezwa, kana kuti itwotwo tumabhokisi utwo tunenge tuchizochengeterwa mweya yevanhu. Kainge kari kadiki diki, ndingangoti hafu yerula, about 15 centimeters. Saka kabhokisi ikako mukoma ndakakaona nemaziso angu, nekuti rimwe zuva ndakati ndichivabatsira kuturunura imwe mishonga, vainge vaine munhu uyo ainge akavafonera, ainge ari zvekare kumhiri kwemakungwa. I think ainge ari kuNew Zealand. Saka ainge akagadzira murume wake akamusunga achiitira kuti asazoita gombo mumba gombo panze. Saka sezvo ainge akazoita move on neupenyu hwake, ainge ava kuda kumusunungura murume iyeye kuitira kuti asazomboramba ari munhu anenge akangomusunga. Saka vainge vava kusaziva zvino kuti vainge vakamuisa mukachigaba kapi. Saka tainge tava kutombovhendenyura zvose. Vachiita zvose izvi vaita vaineni zvekare neumwewo muzukuru wangu, but muzukuru sikana ndiye akatokabata KaCoffin ikako ako kainge kaine zita ravo amai Gloria. Mukati paakati akavhura akangoverenga akati havasirivo, akatokasendeka pasite. Saka ndakabva ndachizokatora ndikakavhura. Pandakakavhura ndakaona kuti mainge muine rimwe dhuku. Kadhuku ako kainge karimo mukoma rainge riri semujira iro dhuku ravakatengerwa nasekuru, but kari kadhuku kadiki. Uye zvekare ndakaona kuti maiva nering. Handizivi kuti vakazopa sei sekuru vangu ring iyo yavaigara vakapfeka. Ndakaona zvekare kuti maiva nebvudzi rainge ririmo. Ndikaona kuti maiva nemadota. Uye zvekare ndikaona kuti mainge muine gwande remuti uye rainge riine ropa rainge richiri nyoro. Zvinhu zvakandishamisa. Sekuru vakandiona ndakakatarisa, vakabva vatora coffin iroro vakaridzosera pakaigara KaCoffin ikako. Vakangoti uyu mweya wake wava kutoshanda pano. Ndiye ega akazvikonzeresa nekupenga kwake nekutaurisa kwake, ndiye akazvikonzeresa. Zvavakataura ipapo handina kunyatsokuzvinzwisisa, but kuda vaida kureva kuti nekuti pavakasvika padare vakangotanga kungotaura nyaya dzimwe dzavainge vasina kubvunzwa, sekuti upfumi hwavo hwavainge vainahwo hwainge hwakawanda sei. Saka mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, ivowo sekuru vangu vakazotanga kuita sekunge vava kurasika njere, because hama dzaamai dzainge dzava kufamba zvekare dzisingachanzwisisi kuti kusei midzimu yaisitaura yainge yava kusataura. Ndopavakazobatwa sekuru kuti vainge vaine zvavainge vakaita. Sekuru vakazorwara kwekanguva kapfupi pfupi, ndokubva vazoshayika. Takati tiri parufu rwavo mukoma, pane chimwe chiitiko icho chakaitika chandisina kunzwisisa. Ndakangorota mukadzi akangokaruka anyuka mumaziso mangu akati, imba yangu ndikuida, imba yangu ndiri kuida, otherwise mose muchapera kufa. Saka pange pachishandira sekuru vangu paiva paine chimwe chidhori
chidhori ichi kugadzirwa kwachainge chakaitwa, vaiva necheya yavo iyo yavainge vachigarira. Muzasi mayo ndimo maiva nechidhori. Muchidhori imomo mainge muchigara zvikwambo zvavo zvekuti kana vaine munhu anenge ari mumatare mavo uyo kwavanenge vachibatsira, chinenge chichitovaudza chichitotaura navo chidhori ichocho kuti munhu anenge ari mumatare mavo anenge ari munhu anenge auya kuzotsvakei, uye zvekare chinenge chichimuvheneka chichiona kuti kwaari kubva nekwaari kuenda zvakamira sei. Mukoma painge paine imwe round heart iyo yainge ichishandiswa nasekuru, yakatsva even though moto wacho wainge usingaonekwi. Ndainge ndichiri muZimbabwe pamazuva acho iwawo pazvakaitika, ende ndainge ndava kugarawo kwangu ndoga. Ndopandakafonerwa nevamwe ikoko avo vakanditi uya uone zviri kuno. Pandakazoendako Mukoma ndopandakaona kuti zvinhu zvainge zvava kutotsva izvo zvavainge vachishandisa, ende maingonzwa kungonhuhwa zvinhu zvichitoputika zvichitotsva. Saka pakazodaidzwa imwe n'anga iyo yakazouya ikadzimura moto. Zvinhu zvainge zvasara zvakabva zvachizoiswa mumatranki matatu, kusanganisira nekoffin riya iro rainge riine zita remukadzi wekumbodanana nasekuru vangu. Saka pakatanga kuitika mashura pamba kubva zvinhu pazvakaitika, uye zvekare zvikwambo zvichizonodzoserwa kuMozambique nanagogo vakati vainge vava kusada kuita zvechivanhu, vava kuda kuita zvekunamata. Pamba mapoto mainzwa kana kuri usiku zviya, maitonzwa kutoti pane munhu anenge achitaura, uye zvekare ndiro dzichingodonhedzwa pasi. Kana ari semasikati waiona kana munhu aingofamba achinhongerera mapepa waimuona, asi ukangobwaira wobva watomushaya mukadzi iyeye. Painge paine rimwe zimuti rainge riripo zvekare. Muti iwoyo Mukoma wakangomuka wakatotemwa uye zvekare wakatorongedzwa, huni dzakatoiswa pasaidi. Muti wainge wakakura, but hatina kana chimwe chatakambonzwa usiku hwacho pazvakaitika. Uye zvekare taiona imwe nyoka iyo yaingoti tsu, ndozvayaitoita nyoka iyoyo. Waiti kana ukaiona yaiti tsu yobva yatonyangarika. Yaiwanzokuonekwa yakamira pamusuo peraundi iyo yaishandiswa nasekuru kuzosvika ichizoparadzwa. Nerimwe zuva Mukoma ndakatoti ndichitobvawo kuchitungwiza, ndaiva ndiine motikari iyo yandainge ndiinayo. Zvinondishamisa Mukoma ndezvekuti panonzi pakaitikira accident kuna seke uko ndo pazvakaitikira zvekare. Motikari yandaidhiraivha yakazunguzika rutatu Mukoma. Ndainge ndichimhanya ipapo ndakaona amai Gloria vainge vakagara pasteering wheel. Motikari ndokubva yatomira pakati perodhi. Kumashure kwangu kwainge kuine bhazi rainge richitouya. Mukoma ndakanamata kuna Mwari ndikati, ini Mwari handina kana chandinoziva pakufa kwemukadzi uyu. Ko chandiri kutambudzirwa chimbori chii, isignature here? Ndokubva ndatoona ndatoiswa pasaidi perodhi. Handizivi kuti ndakabuda sei murodhi. Bhazi Mukoma rakandidarika riri mvuto richiridza bhero. Ndikati nhasi ndiko kwanga kuri kutofa kwangu. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndiri munhu anongorarama mukutya, uye zvekare ndinopota ndichibatwa nichadzimira, uye zvekare nekutongokanganwa. Ndiri munhu asingachakwanisi kubata mari mumabasa avo andinoshanda, kunyudzwa, uye zvekare vanhu havandidi zvachose. Ende ndinoona kuti ndine mweya usina kunaka uyo unonditeverera. Kana ndiri mumba zviya, magetsi anokwanisa kungodzima ega, ende ndinenge ndichingovengwa nevanhu vepamba apo pandinenge ndava kugara. Handina shamwari, ende ndinogara ndichingoona nyoka. Kana iri nguva iya yekuti nyoka dzinenge dzofamba, sekuno kwatigere kwakaita kumamisha, saka ndinokwanisa kuona kana nyoka 10 pazuva, zvinhu zvisiri normal. Kunyange kuri kumaruzevha, but kuzoonawo nyoka 10 wakangogara panzvimbo 1 uchingodziona chete, vamwe vasingadzioni nyoka dzaunenge
uchiona. Saka nyaya yandibvunza pano, mubvunzo wangu unoti ndoenda here kumusha nekuti coffin iri rakaiswa mune rimwe trunk reblue. Trunk iri ririko kumba kwavo sekuru, saka ndinotoziva pariri. Ndoendako here ndonotora chikofini ichocho ndobva ndachivhura, kana kuti ndombochipisa ndisina kana kumbogara ndachivhura. Zvinokwanisa kundiyamurawo here mweya wangu kana ndikaita izvi? Ndakamboenda kumaprofita, varoi n'anga, mapasta vese vanongonditi pane munhu uyo ari kukuteverera, akafa munhu uyu asina kuwana justice yake, mweya wake wakasungwa, unofanira kuti unge uchireurura in public sezvandiri kuita izvi. Ndokubva ndachizouya kwauri, ndiyowo nyaya yangu. Ndoda kubvunza kuti ndoita zvekuita sei, nekuti munhu akazviita akasofa. Kana ndikanochipisa ndiri ndega, mweya wavo unokwanisa kuzosununguka here? Kana kuti ndikatoita saizvozvo mweya wacho unobva watonditsamwira? Kosei vafunga kuti vange vachishungurudza ini nekuti ndainge ndingoriwo mushandi ndichitevedzera matsimba asekuru vangu pavanenge vatsika, vaiti neniwo ndige ndichitsika, ende vaindifarira kudarika vamwe vazukuru vavo vose. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa waendawo kumatare uchiti uri kunobetserwa, ungasvika kuya then obva waitwa iyo yakaitwa evanzvadzi vedu ava. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndeine secret yandiinayo, handikwanisi kuita too deep nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzototsvakwa nevemutemo ndikasungwa. Mukoma, ndakatomboma makawo mapepa awa ezimseki, ende ndine vana vakawanda vandakafoirisa. Ndaiti pamapepa andinenge ndiinawo, andinenge ndichimaka, ndikangokusarudza mukati mevamwe pakunomaka paya, ndaitongomaka zvisiri rizvo ndotokufoirisa. Handikwanisi kutaura zvakawanda, but I discovered later on kuti kwedu kwainge kutori nemweya weuroyi hunototeverera dzinza rekwedu. Izvi takazotozviziva mushure mekunge kwedu kwauya vamwe pasta avo vainge vachiparidza. Saka mai vangu nagogo vakabva vachizobatwa huroyi, vakatombotanga varamba, asi ndokubva vachizobvuma. Ndipo patakabva tachizodaidzwa tose tainge tiri kumadhorobha, tikanzi taifanira kuti tinge tichizodzoka kumusha. Tadzokerako ndopavakazogara nesu. Gogo vakati ivo dambudziko rainge risiri ravo, nekuti ivowo vainge vakatemererwa navamwene vavo pavakapindawo mumusha, uye zvekare amai vakavatemerera. Saka vainge vakatemerera zvekare nehanzvadzi dzangu, ende isuwo sevakomana tainge tichingoitawo hutsinye, sehutsinye pandainge ndichiitira vana vanenge vazvinyorera maexams avo, mwana otobuda neU. Handizivi kuti vana ivavo vandakakanganisira upenyu hwavo kuti vakazoita sei, vakazodzokorora kunyora here, kana kuti zvakabva zvatongogumira ipapo. Ndaisava netsitsi, ndaitoti pazuva ndobva ndati ava 10 ndo vandikuda kufoirisa, kutofoira zvekuti unowana 0 whether maanswer anenge ari correct kana kuti anenge asiri. Ndaitongokwanisa 0 so that unge uchizowana U. Saka kwavari vana ivavo, kunyange ndisingavazivi nekuti handina wandinorangarira mazita avo, ndaingoshandisa hangu ABC kuti kana ndikangonhonga maletters andinenge ndanhonga, vana vanenge vaine masurname kana kuti mazita iwawo anotanga nemaletters iwawo, ndobva ndatongovafoirisa maexams. Kwavari ndinoda kungoti ndiregererei, nekuti zvinhu izvi ndakazviita
asi ndakazviita nekuti ndainge ndakagarwa neshavi rehuroi. Ndakazotendeuka uye zvekare ndiri munhu anonamata. Handikwanisi kushare madetails akawanda, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzozvipinza busy. Ndiyo secret yangu yandinayo. Hey, ndedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi muroi kuzimseki. Ndainge nditori muroi kuzimseki ndichifoirisa vana. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi wainge uri very intelligent in school, then ukazongobuda nemayum, zvimwe kuda ndiyo nyaya yacho. Hanzi ndaingoselekta kuti ABC kusvika chakati, kusvika vana vacho 10 vakwana. Ndobva ndati anenge achitanga na A kana ari Amanda, B Blessing, kana vakasangana nevana vakaita seivavo, then vobva vatovafoirisa. Hanzi ndaikupa 0, ndaimaka maanswer kunyange anenge ari correct, ndaingomamaka semunhu watadza. Zvakangoma hazvo vedu we. Zvinoreva kuti panguva yacho iyoyo pavaita basa iri vakafoirisa vana vakawandaka. Asi ngatitaurei navo mucomment section.